wangu wakashambira vanhu wati chazi wakashambira vanhu mwana haanyere wasi nyoni ikoni mai mwana haanyere wasi umwacho kamwana tiko mai watizoperekeleleoko mai watizokashambira nyika bwana wakashambira nyika wasi mwanangu. Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media. Nhasi tiri muno muHarare kunzvimbo inonzi Hope, uko kune chiitiko chakaitika nezuro 15 February 2024 chinokatyamadza, apo vana 4 vari kunzi ivo vakawanikwa vakafa mumotokari. So pavhidhiyo ineyi takwanisa kukurukura nevaridzi vepamba pane vana vakawanikwa vakafa, uye zvakare nevamwe vabereki vane vana vakafa. Ngatinzwei zvizere muvhidhiyo ino. Ndini baba wemwe mwana ashaya. Mwana wangu ndakamushaya nezuro zvekumapasi 4. Saka aitamba nevamwe. Vakabva vabuda pamba vachitamba. Ndakazobvunzawo vepanekisi vangu, inini ndakasara nemwana, ndini ndandiri baba vacho. Ndakazobvunzawo aitamba navo panekisi, ko umwe mamuona here? Zvanzi vabuda vese manje apa vari kutamba vadzika kusasi kuenda kucreche. Saka ini handina kuzvitora serious nekuti sezvo vana vanotambira ikoko vari kutamba zvavo. Ndakazoona nguva yati rebei vana vasiri kudzoka, nekuti inini sezvo ndasara nemwana ndindaifana kunge ndichimupa chikafu chake. Saka ndakaona nguva yati rebei mwana asina kudzoka. Ndakaramba ndichibvunza, ko mwana vana vaenda kupi? Vana vaenda kupi? Vari kutamba. Saka ndakazobuda ndichienda kutakishop, kunova ndiko kunotengesera mai vacho musika. Ndikati maybe vanotambira ikoko sezvo vanombosvika neko. Asi vanhu handina kukwanisa kunge ndichivaona. Pandadzoka futi kumba ndokubvunza same statement. Zvanzi vana vasati vadzoka. Ndo pandakatanga kutsvaga vana kuti ndizive kuti vana vaenda kupi. Ndiri pakati pekutsvaga vana, ndakavatsvaga zvokutanga kumapasi 3, 4, 5 tichitsvaga vana tichibvunza. Zvokumapasi 7, 8 ndo pandakazoshedzwa ndakunzi dzokai kuno vana vawanika. Tiri kudzoka kuwe ndikuwana zvishuwa vana vawanika, asi vanga vari mumota vakatibharira mumota vakatoshaya. Ndofunga ndo maonero andakaitawo. Vana vakashayika kumapasi 4 ndo time yavakabuda pamba ndipedzera kuvaona ini. Ndonzi Farisai Selemani. Panapa ndopamba pangu pandogara. Alright. Mungakonfirma here kuti ndipo pamba pane motikari irikuonekwa iri panze paita dambudziko rekuti vana vakashayikira motikari? Ndipo. Alright. Mungada kuti tsanangurawo here kuti chii chakaitika kuti muzosvika pakuzoziva kuti motikari manga mune vana vakashayikira? Chakaitika ndechekuti ipo kutanga pandakatarira kuenda kunhamo, pandakaona mai vevana vachiti mai hatisi kuona vana. Satembe yaitoti ainasi kukwanisa kuenda kunhamo. Ndikati regai timutsvage vana, isusu regai tiende kupi kunhamo tobata maoko. Kubva taenda kunhamo tobata maoko. Tadzoka kumapasi 4 ndopatasvika ndikati ko vana mazovaona? Zvanzi vana taita se hatizovaona. Muna kuvaona svika nhasi this time? Zvanzi ndikati asikana ngatitsvage vana. Patakatanga kutenderera kuti vamwe tajarana chikarana, vamwe vakuenda noku vamwe vakuenda noku titsvaga vana. Pataenda complex, patanosvika complex patatienda complex kwanga kutovharwa. Patabvunza magadhi anga aripo akati kuno katabva taona vanhu vakadaro. Patadzoka patasangana futi apo paraini apa tasvika tikati vamwe vanopinda nekumwe vamwe vanopinda nekupi nekumwe. Sibva takwidza takadai patanga kudaidzira tichidaidzira timwena tichidaidzira kuti tatasai vana tichienda. Tasvika kuRegista tichitanga totaisa kuRegista kupolisi kwakutogona kuona vana vaita se pamwe pana vanhu ngakaisa kupolisi. Patakasvika kwezvikanzi bana mapurisa pakatovharwa vaienda. Patadzoka futi takuzone 5 tichidaidzira tidzoka takutoenda kupolisi kwaBoka. Takumapasi 8 takuda kusvika kwaBoka ndopakazofona murume wangu akunditi maizi vana nderese ndavawana. Ndikati vawanikwa vari pai zvikanzi vari mumota. Ubva vakatafona vana zvavakataura. Saka ndibva ndafona futi ndikati maona vari mota vari raitira havana kukwanisa kutaura. Vangoti dzokai.
ino patakutanga kudzoka baba ndakangonza kamukafilinga ndikangonza mumiri mangu ndikati kana munhu yarimwo kadafona asi toda zvinhu chichaitika asi wakana vanobva ndavaudza kuti pane zvandausha bva ndafonera mwana kutanga anodera foni bva ndafona kechitu mwana ndipakadera foni zikanzi mama vana vaita sei vana vabudzwa nadhedhi vachiti pamwe vana vapenyu boza vana vangu vakadikitira vakati pamwe kuvaburitsa kumota chivaisa panze vanogona ita sei urwa nemhepo vanogona kumuka pati vanhu vazotaisa ndipona kuti vana vaita sei vafa. Saka vana vanga vari vangani uye mazera avo akamira sei? Vana vanga varipo 4, wana anga ane 4 years, 3 vanga ane 3 years, vakomana 2 vasikana 2. Saka hapana pakati pevana ava hapana mwana wepanapa here? Hapana. Ngati pamwe vanga vauya kuzotamba nomwe? Hapana, wepanapa angaenda kuchikoro. Temu dzakashaika vana wepanapa anga asipanga ari kuchikoro. Vana ava vagara vanombouya here vachizotambira panapa? Kuzotamba vanouya vachitamba kana mwana wangu aripo anotamba vese. Okay. Saka pakamusvikira asipo. Gogone matambudziko ka emuzukuru. Aiwa anoonekwa. Shame. Alright, mungada kuti zivisawo kuti mwana ashaika imimi muri chii chake? Muri mai vamai kana baba? Ndiri mai vababa. Alright. Muzukuru wenyu angane makore mangani? Angane 4 years. Alright. Mukomana? Mukomana. Alright. Chii chakatora nzvimbo? Alright. Tizosvika patiri panapa. Alright. Ini ndinogara ku White House. Ndakafonerwa Tato Raramanero. Sambuya vemunhu kanzi kunoku vana vashaikwa. Chatanga kushaikwa kwevana. Vana vakatsvakwa sero vachitsvakwa. Vazoonekwa kuma 8. Vaonekwa kuma 8. Vakabudisiwa nemuridzi wepamba pemota ipapa. Akati havasiwo here vana vanga vachitsvakwa. Baba ava vanonzi ini ndandisipo ndikupupura zvandakaudziwa. Baba ava vakabudisa vana vose vari 4. Mota. Vasikana vaviri vakomana vaviri. Alright. Vavabuditsa paiva nevanhu here vaivapo? Makanzwa kuti paiva nevanhu here kana kuti vakavabudisa vari vega here kana kuti chii vakavabuditsa sei? Baba ava vanonzi vakabudisa vana ava vega vose vari 4. Akatotanga kutodona muzukuru wangu. Ini chiri kuda kundinetsa ndechekuti muzukuru wangu unonzi akakuzvuka izvi. Akakuzvuka akakuvara meno muzara mukachinja kala, muromo muri kuonekwa furo. Nangu nemadzidziro andakaita pamwe kuda udofu. Kusafoketa. Andionesa kuti kungasvura mwana ganda. Ndionesa kuti kungopera simba kwemwana kusvika angofa. Ini chandoziva ndechekuti kana paita dambudziko rakaita seiroro unodana vavakidzani nemupurisa. Mwana kana atofa handichakwanisi kumubata. Ndakusiyira varidzi kuchionekwa kuti wafa nei uye zvaita sei. Baba ava vari kunzi vakaswera vasipo pamba. Ndonya kuzoburisa vana. Ndo zviri kuda kundinetsa, kuda kundivhiringidza kuti pamamai ose aya ari 4 vose vakabatigwa nechadzimira chekuti pakashaikwa chero munhu 1 akakurumidza kupatika kuti vana vari kupi. Uye pamba apa vana mai vakasvika vachibvunza mwana. Vakanzi hatina kuvaona. Vana vaive vana ndo matauriro avanoita kuti takasvika tichibvunza mwana. Vakati hatina kudi. Hatina kuvaona. Kuma 8 ndo pakazotaurwa nyaya yekuti vana ava vabudisiwa panze vose vafa. Ini pane mubvunzo wangu sambuya vemwana ndepekuti ndikupa baba vave pamota mhosva kuti chekutanga ndiye vasina kubudisa vana. Ndi matauriro achona avakatoita haasi kugwadziwe ngoti havasiwo here vana vari kutsvakwa. Matauriro achona ina anondibata. Havasiwo here vana vari kutsvaga. Ini wangu muzukuru akadona kujatika pasi. Ndandisipo but ndo zviri kupupura vanhu. Havasiwo here vana vangu vachitsvakwa. Mwana akajatika pasi. Vakabudisa 1 by 1.
one by one kusvika vana vose vadini vapera. Saka inini sambuya vemwana ndiri kuti mwana wangu unenge akachekerezwa, ende pakutobudisa munhu atofa pane kakutotsipika ipapo kekutoti hapana kumuka kwaunoita chero ukafamba chero kadii, nekuti kana pane zvinenge zvaitika iwe ndiwe unobata futi munhu uya afa. Ina hapasi kundijekera, ndiri kukakama sambuya vemwana, ndiri kurwadziwa kuti ndakashandira munhu, ndiri kukakama zvakanyanyisa, nekuti kana pane zvinenge zvaitika kana munhu akabata hapana chaitika. Ini ndiri kubatikana sambuya vemwana, ndinorwadziwa zvakanyanyisa. Tine urombo nechiitiko chakadai. Chikotenda kuti mapurisawo vachaita basa ravo kuti zvinge zvinobuda pachena kuti zvingava zviri zvakonzeresa kuti vana vange vari vanoshaika. So tiri kunzwa kuti panapa ndo padhoo rakatarisana mune mwana umwe achitotamba nei. Ichokwadi. Kurova kuti pamusha panapa vana vaviri vatori Satani agoita kuganisa nyoka dzevana kuti vakomana vaviri vasikana vaviri. Ndiri kuzviramba hangu, ndiri kuzviramba, ndiri kutozviramba. Ini ndiri kuzviramba, ndiri kutoona sekuti pane nets yakatoitika kuti vasikana tu vakomana tu. Haina hangu ndiri kurambirirana maonero angu, handina hangu kunyanya kudzidza, asi ichi chishona chiri kungoonekwa ichi. Mota kwacho natatobvako, mota iyo hainzi inouraya munhu nekuti mhepo irimo yakawandisa. Mhepo irimo kutodaiwo unotonzwa kukotama chinonga chunhu tinotomuona paside penzi pari kuchegwa mvura padhuze napadhuze. Saka kuti vaigarapo nevaifamba nevakaenda futi kunobvunza mwana, hapana akaona vana. Mubvunzo wangu uyu, wanzwa nyaya yangu, vakaenda kunotsvaka vana vanogara ipapo, vanofamba, hapana chaakaona. Vana vakazongoonekwa nekufa. Ini ndinoti chinonzi chadzamira chinobatwa nemushongo kuti munhu anopedza kuita zvinhu zvake zvose zvaanoda mozopatika zvadai. Nekuti mwana akapinda angogarika. Handimaona uyu mamuvha ruviri kubva mazokuti uya ugare uko, kureva kuti mamusingatowirirani zvekuti uya ugare uko. Akatopinda, indopinda chechi. Kune maasha anototi kana vana vachida anovatora achienda navo panze, nekuti mwana haangopinda achigara. Vakatopinda vakatobata, tototi vakatopinda vakatobata-bata. Zvimusoro 4 zvevanavo zvakakundikana kuonekwa pamba panogara vanhu, konzi vaiona TV. Haina hangu ndiri kurambirana nazvo. Nepane vanouya vachizochera mvura, vari kuuya vachizochera mvura, havasikana kutombotoona. Muri light munotoonekwa kuti zvose zvirimo zviri kuonekwa. Vari kuuya kuzochera mvura havasi kuona, vanogara ipapo havasi kuona, vanopfuura nerodhi. Ndo pane mubvunzo wangu kuti ipapo pari kundiremera. Pari kundiremera. Hani muri kuzviona zvevana izvo zviri kuita izvi? Ndo zvavanenge vachitoita vana. Hapana munhu angatadza kunzwa kuti pane zviri kuitika. Hapana angatadza kunzwa kuti pane zviri kuitika pavana. Chero vanhu vachiona TV vanotonzwa kuti panze vana vaya vanyarara, havasisipo. Vose vari muchiona TV, hapana akada kubuda kuenda panze kana kuenda kutoilet, kana mbotiregani nimbobuda panze. Ndiri kunzwa kukakama hanzva dzangu, ndiri kurwadziwa, ndiri kutambudzika zvakanyanyisa, ndiri kurwadziwa zvakanyanyisa. Neurombo nechiitiko chakadai. Haiwa, tinotenda nekukurukura kwamaita nesi. Wachibonengu wezitokezakukani wazibonangu wakashandira vanhu wati zvazi wakashandira vanhu mwana hani here wasi nyonikoni mai mwana hani here wasi umwe watotomwana piko mai wachizotoregemwana wako mai wachiti wakashandira nyika bwana wakashandira nyika wachibonangu. Ndingangoti muchidimbu ndingatotaura zvakaitika zvandakaona inini semunhuwo anga asipo,
unoswera kuti mumasango medu mabasa umu. So nezuro ndadzoka kubva kubasa around 7 manheru PM. Ndakasvika pamba ati bhera ndidese ndichandijoni kuti zoro ro ndimboenda kunika mukamushando kwangu kandinoita kukashopu kwangu. Saka time ndaliti nditese ndidye ndibva ndafonerwa nevanhu zvanzi anochi inakomana uya vanoshanda kukabhawa kwangu. Ndikandijoni atarika seri kudzima-dzima. Ndinoti ari kudzima-dzima. Chiregai ina uye oil bhozi yenacharo ratase raakupera oil ndakatocheka nezvo ndikazoona kuti yenacharo asina chi arina oil. Chiregai ndigodzera neoil irimochi mumota. Maona. Ndichibva ndabvunza vana kuti mama vari kupi zvikanzi mama vaita sei vaenda kutsvaga vana pane vana anzi Anisha nevamwe vacho vaita sei havasi kuwanika kubva masikati. Havasi kuwanika chii chaitika vanga vachipotamba mhino vanhu vafamba sei vana vama 3 years vane vana ne4 years. So ndibva ndakati rega nditore oil ndinosira vanhu oil ndozodzoka ndita sei ndozorora. Saka kunoti ndakanovhura motikari yangu ine madhoo 3 andakakiya. Then 1 ndirandoshandisa bhozi key yakarasika yanga iri kugaraji bhozi yakafa computer box. So yafa computer box ngati ndichazoiservice ndikazotenga computer box yanga yafa computer box ne gearbox. Saka gearbox ndakabva ndazotenga ma injectors ndakatenga ma injectors acho. Saka ndichazotenga computer box. Saka yanga iri pa roundabout apo. Ndikazoibvisa po ndabva ndaisa pamba mana. Yabiwa 1 vhiri. Ndazongoti ndingoibvisa mavhiri ese nditese ndimachengete bhozi anoona kuti kupera nematsotsi. Ndaibvisa. Saka yananga iri ne 1 door. Saka unozongotisisa mwaniswere pamba uzive zvinoswera zvichiita vana pamba. Saka mimi mwana wavo vanogona vaiswera vachiita sei vachipinda imomo vachivhurawo pamwe vanenge vane tumwe tukuru tunonzwa kuti dhoo rinovhurwa so rinodai handimona. Saka nezuro vana vakapinda ende vanga vari 4. Kupinda kwavo kaita vana ende vanhu panapa vese kuti hapana kana hwana kamboona kuti pamota mapinda chi mapinda vana ufuti dhoo ranga ritori closed rakavhara. So ininiwo ndakuti chirega nditore oil yeye ndidatisi ndiende nayo kumusoro kugenerator. Pandakanovhura dhoo ndichingopinza roko kuti bhozi ini pairi paine ndizwa kuti inenge iri pachena chena pasiri pesiti. Pandakanopinza roko danobata pasiri pesiti pandakanobata ndinzi ndabata chii. Kuti akafunga kuti inyoka. Chii chandabata ichi? Bhozi ndakabata gumbo. Chii chandabata? Ndabva ndanobvisa foni ndanobatidza tochi. Ndakavhura kuti ndane chi. Bhozi ndakatovhunduka ndanojamba ndabva ndaya kuside. Ndanovhura ndanotarisa ndiri paside danoni chii. Ndokuti kuzoitori gumbo. Ini ndakutowedzera tese kuvhenika ndipana vana vanga vakatorara varipo 4 vari kupassenger seat kuno kuri kumashure patinoisa makumbo katakagara vari ndopavanga vava 2 vanga vari pasi 2 vari pamusoro vakarara vaita sei vakadaro. Ndabva ndanomhanya kuita sei kwazhuwa ndichitifunga pamwe vana chi vapenyu. Ndabva ndashauta kumati naimi mukuti mama vaenda kutsvaga vana vari kunzi vana vashaika havasiriwo here vari kutobvisa mumotikari umu mwana wanga ari mumota umu ufichi nditozitafatatoona kuti pachistori chakana hwana ari kufira. Then kwakutozofonera madhamu wangu vatoriwo nemaparenzi acho. Ndabva ndavafona ndikati kwemimi muri kunzi maenda kutsvaga vana vanga vatori muchi vari mumotikari ndomavatori ndatosvika zvindiona vana kuti vana vari mumota. Iwo ndokuzomhanya nomwe wangu vari kubvanzi kuzonitirere kwanga vatori vakuda kuenda kuhadhi vachitodedzera. Kwakumhanya kwakuita chekwakusvika kutoonawo zveshowana dasi vana hapachisina. Then ndazofonawo polisi. Ati anondodambudza dasi ndasangana naro kuno kupolisira ndambononokawo ndambotorawo nguvawo vachibva vazosvikawo. Ndini wabva wangonyorawo mastatements atazobvota atazoenda kupolisi kwacho. Then makuseni anaya wabva kwazouyawo media homicide wauyawo wabva waitawo zvawaita wabva wanyorawo zvawanyorawo. Saka tapedza tatakurawo mabhodhi achese ari kufuka takaenda naye kuRural Hospital. Saka ndokwatavasiya sofa. Saka apa tauda kuti tonoti togara pasi tomboti zvakamirawo sei vabereki vakutongobatsiranawo. Bhozi zvinhu zvokuti zvinoitika munhu usingatarisiri ende usingafungiri. Ndakuti kudawo kwangu ende ndaitozivawo kuti ndozvaita sei ndozvaitika kumba. Futi ndotozongotiwo vanhu vacho vakatozondifonera kuti oirika ndowandotozongotenda futi bhozi ngadai vaigona kutosvika mukutoora varimo kutonhuhwa urimo bhozi hit handinoona. Futi motikari hapana munhu anombobata imomo hapana munhu anovhura imomo. Saka tatongoti motikari yakangozvigarirawo. Saka tatozozvionawo tatozonzwa nekunhuhwa kuti ndozviri. Kansela Eva Joyce Kamsikiri, Harare South Ward 35. Tasangana nedambudziko muwadhi mangu. Pane vana 4 vafira mumota. Vakafa nezuro vana ivavo 4.
nezuro yeye kune mumwe akafa futi. Ichireva kuti nezuro kune vanhu 5 vakafa. Kusangana nematambudziko ekuti pawiki panofa vanhu 5 kana 7. Pa 3 days tofa pa 3 days pafa vanhu 7. Ndo dambudziko randikusangana naro muwadhi mangu. So Kanzela, toda kuti tizive kuti vana ava anyatsoitika chaizvo chaizvo chimbori chii kuti tawana vana 4 vachinzi vanga vabiwa, chii chaitika? Vana vangu vasina kubiwa. Vana vanotamba vari pamwe chete sevana. Saka vakangobva pamba vakashayikwa nevabereki vavo kuma 11. Saka vana vaitotsvagwa nevabereki. Saka vakaenda pamwe pamba papaine mota yakafa isingafambi isitorina matayi. Ndakasvika ipapo nezuro, varidzi vemota vakataura kuti muridzi wemota akavhura dhoo. Avhura dhoo, aivhura achiti mahwindo asapwanyike nezuva. Saka vana ivavo vakasvikopinda mumota vari 4. Ndobva vavhara dhoo. Vavhara dhoo, vana ivavo vakanogara kuback seat. Vagara kuback seat, varidzi vepamba ipapo vanga vatoripo asi havana kuona kupinda kwevana. Vaitotsvagawo vana ivavo nevabereki vevana vasiri kuziva. Baba vepamba ipapo vakazouya zvekumapasi 8. Vauya kumapasi 8 ndopavakavhura mota vachida kutora oil kubvutsi yavaida kuisa mugenareta. Vane bhawa panonzi paAntony. Ndokuona vana varimo mumota. Ndokusumudza vana vachavagadzika panze vakavaita line. Saka inini ndakasvika vana vakaita line vakagadzikwa panze vasina kana kuvharwa. Pandangotorawo tauro randakamonera bva ndavhara vana ivavo. Pataudza mapurisa, mapurisa bva auya. Saka mapurisa akarara akachengeta vana ivavo usiku hwese kusvika nhasi. Kusvika vanhu vazouyawo vanga vachiita zvavanga vachiita. Saka ndo matambudziko andinawo muwadhi mangu. Zvadaro muwadhi mangu munofa vanhu 5 kana 7 pawiki. Kana matofa vanhu vashoma vanenge vari 4 pawiki. Seipapa nezuro pakafa vanhu 5. Takaviga mumwe munhu nezuro. Tichiviga munhu nezuro kune 5 vakatofa nezuro. Nhasi ndatotuma mwana wangu nemota tonotora imwe bhodhi futi yatoda kutonoviga masikati. Tichibva kuviga bhodhi masikati ndiri kutonotora futi imwe bhodhi tichinoviga futi imwe bhodhi. Saka nematambudziko akakura muHarare South. Vanhu ivavo vanenge vasina pekutangira. Matambudziko iyayo anenge ari akansela. Ini ndinenge ndichitoona nezvevanhu ivavo. Kunga kwenyu chingava chikonzero? Chikonzero handizive kuti chikonzero chii. Akangoti mudumbu muri kurwadza ndiri kunzwa kutsva. Ati mudumbu muri kurwadza ndiri kunzwa kutsva ndokutakurwa kuenda kuchipatara. Chipatara haana kusvika, akafira mumota. Afira mumota vakabva vaenda paMbare police station vachitaura kuti munhu afira mumota. Mbare kuya vakabva vatsvaga pala yavo. Dambudziko rimwe ratinaro muHopley, isisu tine pala yedu inonzi Jewel inotibatsira kana tisina mari toita payment plan. Ndo pala yedu yevarombo inotibatsira sevanhu vanotambura muHopley. Vanhu vanofa muHopley vanenge vasina pekutangira. Inini sakansela ndinenge ndichiona kuti ndadii kuti vana ivavo vavige. Zvakafanana nevana 4 vafa. Ndiri kutofanira kutotenga mabhokisi 4 ndotoviga vana ivavo. Zvese everything zvezvakamira kansela. Vanenge vachingoti kansela matambudziko aya. Unenge uchitoona kuti havanawo pekutotangira. Uye sakansela unenge usitorinawo mari unotopindawo zvikwereti kuti ukwanise kunge uchiviga vanhu. Zita rangu nonzi Miriam Mutengera. Ndinogarawo muno muHopley. Chiitiko chakaitika ichatirwadza. Vana vakashayikwa kumapasi 12 nezuro masikati. Vanhu vakatenderera kutsvaga vana
pakapindawo vamwe vatinenge tichitiwo machairman edu munomu vakapinda vachishedzera nevana vachishedzera vana vakashayikwa kwai kumapasti 7 mazuva ruvira kwanga atosviba vanhu vanga vakuenda kupolisi vanoti vana vavashaya zvakare vana pamwe vazodzoka kupolisi nekuti ripoti yakanga yaenda kudhara ndo pakazofonerwa pamba pashayikira vana mumota mudzimai wacho zvikanzi kuno vana vawanika vanhu vese ndobva vatofara kuti vana vaita sei vana vawanika vachisvika zvikanzi vana vafa takashungurudzika zvimwe zvisingaiti ende nanhasi ose tichiri kurwadziwa kuti takutongomira kuti polisi iite basa rayo nekuti isi hatina zvatinogona kuita asi tiri kurwadziwa zvakanyanyisa nekuda kwevana pamazera evana hapana kana mwana angasita 5 years hapana mukuru wacho chaiva ne4 years tirikurwadziwa zvakanyanya nekuti mamwe mashoko hatikwanisi kutaura nekuti tiri munharaunda tiri mukugarisana ende hatizoziva kuti kana tikataura mashoko ari pasi pemwoyo wedu tichazosara tichizi chii maererano nekugara kwatinoendekaita sei takaipa asi tarwadziwa. Saka mushure mekunge vana vaonekwa nababa vepamba sezvatanzwa kuti vakanga vachida kutora oil mumotokari vakazotanga kuzivisana vepamba ipapo. Isusu takazange tangodedzwa asi kuti tinyazozivikanwa kuti akanga azviziva ndiani asi next door wangu baba womumwe mwana anonzi Aline vaitoti pandinotsvagawo mwana kuseri kwemarenje ndipo vakasvika vachida kutaura kubva kuti ndine vanhu vari kumota vafura mota vakasvika zvikanatsai munotsika musoro yevana ndokudai kuoneka munhu wacho vakanzi anotsika musoro anawe ndiye mwana wake. Alright, saka vana ava vaisimboonekwa vachinotambira ikoko here kana kuti uye pamba ipapo pane vana vezera iroro here vatinganzi vanombonotamba navo? Ini ndichinyatsopazika pana mwana wezera iroro mwana aripo andinotoziva kuti mudiki anofanira ari grade 0 grade 1 grade 1 but vanhu kuti mwana muraine hapana paunomuramidza kusapindi ende anongoti sei anongopinda. Alright, aiwa tinotenda nekukurukurawo kwamaita nesu chiti dai Mwari akunyaradza panguva yekugozherwa yakadai. Amai nematambudziko awa tiwirawo panapa? Ndizvo zvavanikwa. Alright, chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti zita munonzani uye mwana ari kunzi ashayika umwe pavana ava mwana wani uye angakura sei? 24 years. Nditwa Memory Fred. Mwana atisiwa wanga ane 4 years anodzanochitaishatisa. Alright. Makapedzisira kumuona nguva yemwana? Past 4. Makapedzisira kumuona achitamba papi uye vaitamba vari vangani? Vakatongobuda vakawanda vari 4 kudaro vachitongenda chinotanga. Alright, so payadi panapa pari kunzi pane 2. Tine urombo nechitiko chakadai. Vana vengo vagara vachimbotambira here uko vakashakira kuti vakangonopinda kuita muchisha kana kuti vasingambotambire kumota iko vaiwadzotambira kudai sewangu ndaifamba pandiri but chinezvi zvikunetsa kuti akangobva pandiri. Alright, saka panguva yamakazonzwa kuti mwana ari kumota dzanga dziri kumangoni 8 dzekumanheru tatotambudzika nekutsvaga tatoitawo Samuel ndipo takazofonera uye kumba kuno kudzoka takangodzoka ndobva tokata ndopara tichisvika totoona vana tobudiswa mumotikari vatoiswa pasi. Okay, vanga vaburiswa nemapurisa? Nemuridzi wemotikari ndiye akasvika akabudisa vanhu asi pese nguva atofa. Saka pane munhu ambosungwawo here nekuda kwechiitiko ichi kana kuti zvakamira sei? Tatongozembozwa kuti ivo muridzi wemotikari ndiye amboendwa naye nepolisi. Aiwa tinotenda nenguva yenyu yamatipa yekunge tiri tinokurukura. Basi. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye mwana ari kunzi ashayika panapa
umwe vana Shaika mwana ndewani uye makazviziva nguva yekuti mwana Shaika? Ini zita rangu Washington Mtizi. Mwana wacho anoti Daishe Mtizi. Ini ndakangoti ndiri kubasa nesura. Ndenda kubasa nesura ndangonzwa ngonita ndichi ndiri kubasa kuti vandangotobva vandotobva kubasa ndakabva kuma 3 kubva kuma 3 kudara vandasvika kuno chingotosvika chimuya ndakasvika ndichiona vanhu vakaita sei vakawanda vangwara apa ndangoti chiko chinoitika ndope pakazara vanhu vandaona mai vano vachibva noo vandaudzwa nemudhara wepamba uchinzi vanhu vaita sei vanhu vashaika ndandati ndabva ndangobuda ndibva ndatanga kuenda ndakaita sei ndakadzika noo ndakutanga kubvunza muchiita sei ndichidaidzirawo ndichikumbira kubvunza tarasa mwana pandasvika kwanzi uko kusaidi kwa Antonio svika saidi kwa Antonio ndabva ndaona umwe mukadzi achiti kuenda una foto wana ndokuti ngwake nehwani kasina bhusu atoi chikwiza kumusoro ndati ndangoti zvitakuita sei ngatidzoke totsvage maraini hapana pavanosvika kumusoro patangodzoka kudai ndobva ndakasvika panapo vana vashaika ndobva ndangomhanya ndakasvika mwana wangu ngane chiwanga apa achibuda chinenge tumafuru akazoya mwambuya achiniti mhanye mwana wenyu anenge akuita sei ari kufema ndobva ndakamhanya ikoko ndobva ndanzwa munhuwize nditi ndamunhuwiza ndobva ndaona kuti munhu akaita sei akatooma hapisina plan ndobva ndangogara asi munhu wacho anonzwa iye dambudziko ranomisa nderekuti iye akaboisiya vana mumota ngasikafana kudzikisa vana mumota aifanira kusiya vana vari mumota si akazovakanda panze. Saka pari zvino mapurisa vatanga basa ravo. Mapurisa atiudza kuti noti wambouya iko zvino nekwati angomira zvamwa kumapurisa taona kuti mapurisa zvakaita sei zvakamirawo sei ndoti hapana zvatinogona kuzotaura tomboona mapurisa atanga aita basa ravo. Saka vana vano vaimboenda unotambira uko kwenga asati ambokuenda noti vaingodzika kumutsumbu kwachiri apo uko kwenga asati ambokuenda iko. Saka mamune vana vangani? Ndinenge mune vana 4. Atikuti imimi? Ini ndinenge ndine mwana 1. Ndiye ega 1. Tinorombo nechitiko chakadai. Maita inyu nenguva yenyu yamatipera. Ndiyo.